hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu muchifuna kakona nkhani zamula patro kana bozhongora tamangani pa National FM WhatsApp channel baba Isabel nyuza ikejo icho kwadi muri ya Zimbabwe ndapinda ndiri mukati mekufamba nekupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima na wose nyika ino muri ya Zimbabwe dzandakabatadza ndakapakata ndinadzo pano mukati medzimwe nyaya muri ya Zimbabwe bosi akatorirwa mukadzi ndi mushandi wake nditaurira pasi kuti ndikwa bosi wangu ndikwa bosi wangu unobva bosi right Chiredzi muchida kunzwa nokuona nyaya dzamakabatirwa manyai pa National FM WhatsApp channel icho kwadi muri ya Zimbabwe ndiri mukati mekufamba muri ya Zimbabwe ndine nyaya ndinoda kutaura pano yakaitika mukati meguta reHarare mandiroti muCBD mukati meguta reHarare muno muHarare macho chaimo muri ya Zimbabwe mune zvakaitika zvinorwadza zvekuti izvo vamwe vanhu vari kuchema vachiti izvo vanhu tinobva kumamisha tichienda kumabasa vamwe vanobva kumamisha kudzibatsira kumalocation vachienda kubasa vanoshandisa nzira dzakafanana netransport yakafanana nemakombi nemabhazi kuti vaende kumabasa asi inzwai nyaya ndoda kutaura panapa yakaitika mukati meguta redhorobha kana mashopu achivakwa kune shopu inogonogerwa pa next peimwe panovakwa imwe shopu pa next peimwe panovakwa shopu zvauchaita imomo ndo zvinoita kuti vanhu vauye vachitenga mushopu mani mushopu mako nokuti tinoita zvakasiyana siyana ndizvozvo muri ya Zimbabwe nyaya ndine panapa yakaitika mukati meguta reHarare yakaitika muna Jason Moyo panosangana Jason Moyo na Chinhoyi Street panolodha makombi kana kuti motokari dzinoenda kuWarren Park dzichienda kuWarren Park nzvimbo iyi panolodha makombi but kwakazouya bhazi mushure mekuti vanhu vanobva kuWarren Park vakataura nyaya yekuti vedu we tanzwa nokubhadhara madola asi dzimwe motokari nemamwe malocation anotoenda kure nekwatinogara isusu vachibhadhara ma50 cents ndokuenda kunotaura neumwe muzvina bhazi kusanganisira madhiraivha nemakondakta anova ndiyo anofamba nezvinhu izvi kuchibva kwatanga kuuya bhazi riri kuuya richitakura panzvimbo izvi bhazi iri rine mazuva mashoma richitakura apa rinowanzolodha kamwe chete roenda zvaro but zuva iri uri musi weMonday manheru bhazi rakatakura rikaenda ndokubva radzoka ende parakadzoka zvakare panga pasitorina kana kombi imwe chete zvayo yokuti itakure richibva risvika rikamira ramira kudaro vakomana kwete vanofamba nedzimotokari vandiri kutaura mahwindi vanolodha makombi vachibva vaenda kudhoo rinodzika nevanhu vachivhara dhoo vachiti hailodi pano vachirambidza kulodha varambidza kulodha kudaro driver akabva adzika kubva kudhoo rake achibva adzika achienda kudhoo rinoburuka nevanhu achiti aiwa vakomana musadaro ari mubhazi mukatarisa muri ya Zimbabwe endai pa video riri pa WhatsApp channel yedu muchaona driver ari mubhazi achidhonzwa ruoko achigwinwa ruoko kusvikira adonhera pasi akuchirohwa nevakomana nomahwindi achitsikwa pakazoita kuno mumwe mupurisawo akazongosvikawo ipapo vakomana achida kuzama kuti sei kutiza vachienda nguva iyoyo kondakta ndiye akatozama kumhanya kutiza akamhanya kucharge office kwaakanovhurisa dhoketi driver yokutaura kuno kwatiri kuita munhu asiri kunzwa zvakanaka ane mavanga nekumwe kuwara kwakaita but vanhu vakamurova mahwindi ndakuchitaura nevabereki vanoenda kuWarren Park vabereki wakuWarren Park vari kuti mari dzatinokwira bhazi dzinogona kudarika mari dzatinosenza mabhazi nokuda kwetransport yemakombi aya asi katazowana chinhu chakachipa vanhu vari kuuya vachirova vacho vane transport iyi tofanira kuti tiite sei apo bhazi parakachirohwa driver uyu raitotini rarakamira munhu achirohwa ende bhazi rangatoenda nevamwe vanhu vashoma vanga vari mukati driver achidhonzwa mukaenda pa WhatsApp channel muchaona driver achidhonzwa kubva mubhazi vachikundikana kumudhonza kusvikira adonhera pasi akutotsikwa achirohwa muri kuti mahwindi anga achirova driver webhazi nemhaka yekuti sei auya kuzolodha panapa ainoti pano ndo nyaya yacho nyaya yakaripota kumapurisa uyu driver kana kuti bhazi iri ranga rine permit yokurova taundi Warren Park nzvimbo iyi ndichiunanzirira mukoma KB inzvimbo yemushikashika zvinotogona kuti bhazi racho
nemakombi acho lese panzvimbo iyi vanogona kunge zvisiri pamutemo nokuti mushikashika nzvimbo. Asi vabereki vari kuchema vachiti ko wai vasingakwanisi kutaurirana kana kuti bhazi rinobva raenda nokuti rinobatsira vanhu kana kuti makombi obva aenda basa ichienda owa. Ko wai kuzorova kusvika pakutorova munhu anofamba nebhazi ende munhu iye anozofamba sei akatakura vanhu mushure mekumurwiswa. Ndizvo chaizvo. Ya zvakaoma munongoziva ka hondo yacho inoitika kamudhorobha baba Isabel. Papa. Kana vasingakufarire kana vasiri kudaka kuti utore vanhu pavanenge vachishandira. Panenge pakaipa mukoma kepe. Regati mbonzwa vadiwa vaterere kuti vanoti kudini kubudikidza kanenyaya iyi 0713-938-538 0713-938-538 manyai pa National FM WhatsApp channel munoona kahondo kana kuti video yakandwa ipapo na baba Isabel yakaitika pakauya kakuzoloda bhazi panolodera kuti panokwirira vanhu vanoenda ku Warren Park. Icho kwadi buri Zimbabwe kanitore mukana mukoma kepe yokuti takauya nemashoko mushure mekuti vagari vemu Glenview 3 mwana 9th vakachema vachishedzera vachiti nzvimbo yatiri kugara vana baba vakutogeza usiku kuti nguva yekunzi vana imbopinde mudzimba vana baba yekuenda kumabasa vakuda kumbogeza chikonzero vanogezera pasi. Nzvimbo dzakafanana nemabathroom nematoilets dzanga dzabloka chimbuzi kana kuti ndove dzanga dzakutendera ende vana vadiki vaisaburutswa pasi chikonzero kakambaira pasi vanenge vachifamba nokunokora chimbuzi chiri kuyerera nokuda kwemasweje. Aiwa ndiri kuisa maoko neshoko rekugamuchira kuti aiwa vakasvika mukati menzvimbo vakagadzirisa vanenge vakupinda nokubuda muzvimbuzi mune zvakanaka chikonzero kanzuro yakagadzirisa. Vakazoita seko vagari vekuya nokuti takavaudza kuti endai munoripota mutoudza zita remunhu wamunenge kamaripotera kwaari kana akatadza kakuita basa tobva tafambira nyaya dzake. Inondifadza mukoma KB ndechekuti pasina 2 days vakashevedzera kuti vauya ende kwakatozosvika tine vatungamiriri vane zvido nevanhu mukoma KB kwakatozosvika motokari yaitoratidza kuti utungamiriri wasvika haufambe wega unotofamba nevamwe vari mumativi kuchengetedzwa. Wakazosvika vachiona kuti nzvimbo iyoyi vachibva vadarika pasina nguva zvakare changa chatobvondoka vakomana vanga kugadzira. Asi mashoko anoda kutaura ndiye kuti aiwazve ko vanhu vane basa ravo wai vachimirira kuti kuzoitwa shoko rinoiswa pamusoro kana kuti vakuru vaite zvekuteverera imi makapiwa basa rokuita. Ndizvo chaizvo tinotenda nebasa rakanaka rakabatwa ku Glenview 3. Yes, ngazvirambe zvakadaro asi regai kumirira kakuti vagari veku Glenview varipote kuchimuti kuti mozotanga kuita sei kugadzira dambudziko. Garaimeta sei garaimeta basa renyu. Right, manyai pa channel munoona ka video yakandwa na Bozhongora pamwe chete nenyaya yatataura yesupporter yeManchester United yakafamba 400 miles mushure mekutanga kakutaura nemwe mudzimai pa Facebook page. Asvika ikoko hana kuona mudzimai akaona ka masupporters 2 eLiverpool vechirume. Ndiwo vakauti nyepera kuita mudzimai. Saka manyai pa channel munoona ka face yemurume uyu akanyepera kuti uyakuno kuzondiona baby apa ari kutaura ka nemasupporters 2 eLiverpool apa iye ari supporter yeManchester United. Baba Isabel pfapfaidzai chimwe tichikotserwa nePremier Tobacco Auction Floors ndipo pamusha patinokohwa mari. Icho kwadi muri Zimbabwe kandi kuzivisa ndicho ndapinda mukati mekupfapfadza ndikutsudzura zviri kuitika patima nenyika ino yaenda kupinda pana bandinoti paka nyamandlovu ndapinda mukati menyamandlovu. Kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe kandi kuzivisa nyaya yakaitika ndiye kuti kune murume anobva munzvimbo yekucholocho akaenda kunotenga musha mune imwe nzvimbo yeumwe sabhuku ari kunyamandlovu. Atenga musha kudaro zvakaitika ndezvekuti atenga musha wake akabva apiwa nzvimbo iyi apiwa nzvimbo ina sabhuku ndokugadzira musha uyu ndokubva avaka akavaka imba yake ine makamuri ari kuenda kuti aiwe manomwe ndokuvaka chimbuzi ndokubva achera mugodhi ndokubva atanga kudyara miti. But murume uyu aita zvinhu zvake zvishoma miti ichidyarwa uku achigadzira zvimwe zvinhu imba ichirufwa zvanga zvakutopendwa zvese kuti azuya kuzogara. Right, akabva atanga kutumira murume nemukadzi vanove vashandi kuti vaende kunotanga kugara panzvimbo iyi kana iye wozouya panenge papfumbira. Zvakazoitika muri yeZimbabwe ndezvekuti murume uyu aona kuti ndizvo zvaitika sabhuku akabva awana umwe munhu wekupa mari
wokupiwa naye mari ende munhu uyu ndiye akambenge atotanga kupa sabhuku mari asi panyaya dzekuzoita action nokupedza mari yesengeterwa nasabhuku haana kutanga akatanga kupa mari sabhuku akabhadhara mari shoma angasati apedza sabhuku ndokubva awana mumwe anove ndiye uyo akazotenga akabvisa mari ka1 ndokubva asvika akatovaka atosumudza musha uya vaitaura nyaya dzavo pafoni ndokuzoti ndakuda kupedza musha mari ende sabhuku pakazopedzisa munhu uyu sabhuku haana kuramba kugamuchira mari zvakare akagamuchira but munhu aigamuchira uyu achipedzisa mari ye haana kutoziva kuti musha uyu watengeswa toine munhu atovaka masabhuku inzwa mukoma bhosho mukoma pati baba pati zvadaro sabhuku vaona kuti munhu wokutanga uyoyo apedza kubhadhara mari ndokutuma mapurisa avo pamba pari kugara mushandi wemunhu akavaka musha uyu arikutopenda atoisa orchard yake ipapo atoisa mugodhi zvikanzi udzai vanhu vavo kuti vakagara zvisiri pamutemo ndokutanga kushungurudzwa kusvika muridzi wenzvimbo audzwa kuti ndo zvatiri kudzwa panapa kuti imimi hamuna kukodzera kugara papi kugara panapa ndokunetsana nemunhu uye ndokunetsana nemuyo kusvikira munhu atara masvika kuti handigari pane noise ini ndakuita sei ndakuenda munhu uyu ndokusvika ndobva putsa zvakavaka zviyazviya akatara masvika kuti kuputsa zvinhu izvi hazvirive kuti mari yandikashandisa pano ndaive ndisina chinhu chokubatsirika kutoda kuvaka nekugara ndakuputsa nekuti ndanzanisi panapa ndirika orati ndakuenda ndokubva aputsa kudaro uya anove ndiye akazopedzesa ari kunzi anofanira kuti agare achibva aunza mabhiridha anofanira kuti aiwo mashanu panga pane mabhiridha pamwe chete nemadhakaboy ndobva vavaka chimba chiya chekuti vachitanga kuvaka chinogara mabhiridha pamwe chete nekuchengetera midziyo yokuvakisa ndoma vanga vachirara imomo zuva rechi5 mumwe dhakaboy nemwe bhiridha vakamuka vakazvimba musoro but vaitaura nyaya yekuti ndatemwa nechidhina pachinja kutina chakutema chiri kubva kuti ndatoda ndichisimudza musoro ndatoda chidhina chisvika pandiri ende chatondirova ende pandadona chidhina ndicho chidona basi vachiendeswa kuchipatara vese vakabva vafa vagara kudaro kwakabva kwaunzwa vamwe zvakare vanotsiva vanhu ava ende pamba pakambomira kuvakwa nekuti nhamo yanga iri muridzi weapa nekuti vafa achigadzira pamba pake zvadaro murwi wezimbabwe pakapoti garei vanhu vari mukati mekuchema vanhu vasati vadzoka pabhiridha kuti vadzoke zvakare pakasiyiwa hwana ichengeta vasati vadzoka apa sabhuku kwanzi aiti anotopinda mumba make kunorara asi mangwana kuseni anomuka akarara payadhi iya yemunhu akaputsa iya akarara ipapo sabhuku chichiri kuitika sabhuku akazoti zvakare ari kumba kwake aitemwa nechidhina ari kumba kwake ndokutanga kutozvimba ruoko achinda akatemwa nechidhina but vanhu vaisaona chidhina chiripo asi kune zuva rakatozoonekwa chipisi chechidhina chiri mumba make asi achiti panapa hapana chidhina handizivi kuti chidhina chipanapa ndiani sabhuku aona kuti panapa chagarika apa ndokutaura nemunhu uya unhu uya hangamuudze kuti apa pano apa ndakatombotengesera mumwe munhu zvidhina zvauri kuona zvakaputswa izvi munhu akabva izvezvi aisaziva aitoudzwa kunzizvo kune munhu anga achigara zvisiri pamutemo ndiye watakabvisa kuti iwo ugare haana kunzwa kuti munhu akanga namutengesera zvadaro mhuri yezimbabwe inzwai kwakazoenda nyaya ndikokuti sabhuku aona kuti ashungurudzika ari kurara ari panze ari kutemwa nezvidhina ndokubva afamba zvikanzizvo unofanira kuti ubatsirwe ndisabhuku ari kuuziwa unofanira kuti ubatsirwe but munhu watinoziva anogona kubatsira panyaya dzakadai so anoonekwa kakati so munhu akamuudza kubatsira aiziva kunonyanya kuwanikwa mishonga yakafanana neishi ndokubva aenda ikoko munhu uya asvikanzi ndoda kuzokubatsira ndichauya pamba ipapo ndikubatsire munhu uyo achibva ati chiita kuti inini ndizokupa mari yacho panapa powa pastendi pangu ndozogara inini handi pari kunetsa kugara kana pachinetsa kugara ndinokubatsira iwewe aumuka uri panze autemwe nezvidhina inini ndobva ndagara kuti papa yobva ita stendi yangu kukubatsira kwako inyaya kuti ndichagara apa inini so munhu achibva tanga kubatsira achibva touya ipapa achibva totanga kuti asingari kuvaka but kuvaka kwaita aisavaka imba dzinoonekera aingovakawo zvakadaro zvezvo kungoti ndikuratidze kuti ndikagara nguva yakadai ndiri panapa kana kuisa munhu wangu kwenguva yakareba kudai so vamwe vangasikagare nguva refu panogarika ndobva atanga kugara ipapo sabhuku ari kuona zvinhu zvake zviri kuita ari kupiwa mishonga kana iri munamato yake ende papa pari kugarika achibva anzi inini ndakuchisiya munhu wangu ndine kunze kwenyika kwandiri kuenda ende musha ndagara ndiinawo
musha unenge une zita rangu asinda kuchisiya munhu wangu ndiye achagara panapa kuchibva kwauya munhu auya ipapo vanhu vakauya ipapo mukoma KB murume mukadzi nevana murume ari kunzi asiye ipapo haana kuonekwa mukadzi nevana vakauya Sabhuku zvakazomunetsa achiona mukadzi nevana vauya ndevaya vekutanga vakaputsiswa dzimba vaya ndo vakugara ipapo vakabva vachiputsa dzimba vachiti takuenda isusu matasugara pamutemo ndo vakazoona vakugara ipapo Sabhuku tachienda kunobvunza manje akutya nekuti pakutanga pakaenda vanhu Sabhuku ndo pakatanga kuroona zvidhina vanhu ndo pakatanga vachifa nokuti ndo vangabvisa kuti aende kunobvunza akutya achibvagara ndo kubva afonera mubatsiri wake kunzi ndine vanhu vandiri kuona kugara apa pamakati muchasiya vanhu vamakataka kusiya nevaripo izvezvi havachisirivo zvikanzikana vachigara paripo pangu veukama vanochinjana nokuuya rimwe zuva kunouya vazukuru rimwe zuva kunouya vakoma asi dzinenge dziri hama dzangu nekuti pamba pangu handiti dzimba dzakasiyiwa ipapo vari kungokinyura vachipinda vachibuda kune vatu vakasiyirwa makii vari kupinda ihama dzangu rega vagara ipapo ndokubva vagara izvezvi manje kwakabva kwauya baba vakasvika manje ipapo ndiye murume wachinyakuvaka chaicheye ari kuonekwa aripo ipapo izvi kutaura kuno kwatakuita ataka kusimudza mudhiri wake akugarapo mhuri yake iripo but kugara kwaari kuita Sabhuku ari kusvika kuenda pambapa Sabhuku ari kuchiona ari kuenda papi saka izvezvi mubatsiri akazomudira pachena zvikanzi iyeye ndiye muridzi weipapo ahaziriye wakamboputsisa here ende pawakamuputsisa wakaonei rega ndikuzivise kuti muzukuru wangu pawakaputsisa munhu iyeye wakaputsisa inini pawakaputsisa munhu iyeye wakaputsisa inini saka zivai zvimwe zvinhu zvokuita rega munhu agare pamba pake so Sabhuku achibva angosiya munhu akadaro izvezvi Sabhuku asati akwanisa kugara pasi nemunhu uyu kuti vataurirane kuti vanopinzana mubhuku sei vachaenderera mberi sei vanhu vari kungodarika neparoti vachiona munhu achivaka vachiona munhu achiita zvinhu zvake maakasiyira foundation pasi baba ndo paatangira izvezvi akutosimudza futi imba yake mudenga ko munhu akatengeserwa futi semusendi naSabhuku uya paakarohwa nezvidhina akabva atorowa pasi asati akatotiza asati adzoka atizivi tachadzokawo futi akapedzisana here naSabhuku nokuti angapiwa naSabhuku ameno chapedzerana sei ameno tapa Sabhuku acharohwa nemboma here kana ine simba chichi chaitika nyama ndlovu saka munhu akatanga kutenga sendi uya ndiye adzoka zvakare ipapo yange iri hama yemunhu wakazogadzira zvakare haana kuziva kuti munhu ari kumubatsira kugadzira iyi hama yemunhu waakabvisa alright nyaya yekutengesa iyi masendi kumusha yakamira seiko kumaSabhuku nyaya yekutengesa masendi haibvumirwi pamutemo hazvibvumirwi saka nyaya dziri kumasendi kozvinozvi kumaSabhuku nyaya yekutengesa munda nyaya yekutengesa masendi kunonzi ivhu haritengeswi right ndidzo nyaya dziri kuitika kumaSabhuku mukoma KB dzamunofanira kuti panapa timboshevedza vanoona neizvi yakabatana zvakare nenyaya iri kuitwa nemadzishe yekuti vanhu havasi kuziva kuti nyaya iyi vanoisanganisa papi vachisvika kumapurisa kuti vabatsirwe nokuti pane mhosva iri kuparwa pakati pemasabhuku nemadzishe nevanhu vanogara nawo mhosva iyi ndeyekuti madzishe vanotonga nyaya sevanhu vakamirira dunhu ende chokwadi zviri pamutemo kuti kana kune nyaya dzatika kumamisha madzishe vanotonga nyaya madzishe kana vachinge vatonga nyaya vane kodzero yekubhadharisa munhu hayo kuzotongwa semutongo wekuti kana wakatora mukadzi wemunhu kana wakaroora mukadzi wakaramba usati wapedza kuroora unotenderwa kunze ukanorepoterwa ikoko pane mombe dzinonzi bhadhara kwamambo bhadhara kwausina kupedza kuroora right but pane nyaya vari kubvunza ndepekuti pari kupinda nyaya yakafanana nekuba nyaya yakafanana nehutsotsi kana kuri kune vamwe vanhu mapurisa ari kuyachisungano vachiti wakaba asi kana kuri kumadzimambo zvaitwa zvakafanana naizvozvo madzimambo havasi kubatwa vachinzi vaba kana kuti vane zvavaita asi mhosva idzi dzaparwa zvakafanana semuenzanisi wekuti izwa baba pati kana munhu akapara mhosva nekuda kwenzvimbo yake anoroora nemukadzi wake vakasiyana kana kuti vaparadzana nekusawirirana mune zvakanaka iye asina pfuma yaakabhadhara kumadzitezvara nenyaya yekuti mutemo wechivanhu unoti ukaroora unofanira kubvisa pfuma kumukadzi warugara naye
mukasiyana kana kuparadzana usina kuendesa pfuma kuna vatazvara vanogona kuenda kwa mambo kuti akaabhusa mwana wangu akaramba mwana wangu akaita vana nemwana wangu but hapana chaakabhadhara vauya kuzoripota mambo vanokwanisa kutaura mashoko ekuti nokuda kwezvawakaita pedza kubhadhara roro kuna natazvara wako asi kwatirisa mambo unobhana kubhadhara mombe dzakadai so dzimweni dzenguva mwana aita mhosva iyi ari pasi pe18 years pamhosva yaakapara ane musha wake mambo vari kukwanisa kuenda pamba pakanyemba vachinotora mhosva yenyaya yapatrick ane 14 years yekuti akatemba mwana pano nedombo panext door unopinda mudanga pavari kupinda mudanga hapana police clearance hapana mudbc abvisa mombe dzipakati kuti dzabva pabhuku rakati dzakuenda kwakati zvikonzi zviri kungopinda mudanga zvakabata mboma kune vamwe varutonzi vari kusvika nepfuti vomira payati vachitaya kuzotora vamwe vari kusiya varohwa nemapurisa ekwamambo kuti aya kuzotora mombe dzinogona kana kutinwa danga rese vamwe vanhu vachinosiya vakasungirirwa pamuti nemapurisa mambo mombe dzoenda hapana kana tsamba 1 pavari kuenda kunoripota kumapurisa vari kudzikana kaenda kwamambo hapana zvatoita asi mumwe munhu ari pamba pake akangoenda panext door akatora mombe pasina tsamba pasina mapurisa pasina kati ari kusungwa regai titsvage kave-local government and public works ndiwo kavanoziva mashandiro anoita masabhuku mashandiro anoita madzimambo so patiri kutaura pavanhu vari kuti izvo hatisi kuziva toda kuti tizobatsirwa kupatsanurwa kwemutemo kuti kana uri kumunhu zvake anosungwa kana vari mambo hazvina basa takambovaunza pana baba Isabel vakasiya nhare dzawanditi chokwadi vakambovafonera here kune avo vakatora nhare idzodzo ndo patisati taziva manje kuti pavari kuenda nyaya idzi vakakwanisa here kutora nhamba ende pavakafona ipapo vakapiwa zvipi asi kuti vazoenda nyaya panhefanyiro zviri kuratidza kuti havana kukwanisa kubata vari kumusoro vanoda kubatsirwa dambudziko revateereri vedu ichokwadi nyaya ikaitika pane kuti vaende kumapurisa vanotanga nekunhefenyuro baba Isabel ichokwadi nyaya inoda kuripotwa kumapurisa vanoda kuya kunhefenyuro endai kumapurisa munoripota kana mukazoya kuno isusu tikabata mapurisa tikati nyaya iyi yauya kunoku mapurisa vakukwanisa kuikomenta nokuti iri mumabhuku avo kana musina kuenda kumapurisa havakwanise kuikomenta nokuti inyaya yemanyepo ichokwadi mukoma kebi zvakafanana nenyaya tikataura nezuro yekuti vanhu vari kubirwa takati mapurisa vakati izvo kana vasvika kuno kwakaripota takuchitanga basa chikonzero takuiziva ndizvozvo zvakafanana nenyaya yamakaunza yekuglenville yokuti pane chikoro chiri kubhadhisa $15 tikabata isusu minisa minisa vari kuti vakatumira vanhu pachikoro ipapo hapana nyaya yakabuda hapana nyaya yakabuda hapana nyaya yakaonekwa yema$15 saka zvinoita kunge isusu manje takuita se takunyeba pane nhamba dzinosiyiwa pano dzemapurisa handiti toll free number nhamba yokuti kana mune dambudziko nemapurisa fonai yorekodwa pasi mukaunza nyaya kuno tikafonera mapurisa vanotaura kuti iriko nyaya iyi iriko taita mainvestigations tasvika pakati taona zvakati endai munoripota kumaofisi anofanira kuripotwa kana isu takutevera ikoko vakukwanisa kukomenta nokuti vanayo kudhara nyaya iyoyo baba Isabel ichokwadi ichocho tinotenda baba Isabel semudzai tinzwe chamakabatira Zimbabwe ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndekutsudzura paka chiredzi chekuchiredzi chiri kuti kudini ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndikuzivise kuti kune murume anozikanwa sabusinessman kana kuti munhu ane zvinhu zvake uyezve murume wandiri kutaura uyu munhu ane makombi mashops uyezve ane bhazi rimwe chete rinofamba pamugwagwa uyezve murume uyu kubasa kwaanoshandawo zvakare atori bosi murume uyu mukadzi wake akangomuka ari mukati mekushevedza hama dzemurume nehama dzemukadzi achibva agarisa pasi zvikanzi ndiri kukumbira yandiri kubuditsa uyu ndo inonzi gupuro mari yandiri kutaura yanga iri $7 achiti iri igupuro achipa mukoma wemurume nyaya ndeyei zvakaita kuti iye murume pachake atovhundukawo achiti muri kuenda kunogesa matende ndechiko nekuti nditomhanyira kubasa makombi ari kufamba mashops pamwe chete kubasa kwandosevenza munozoti basa rakandiwanira but nyaya ndei akanoshamisa vari padare mukadzi achibuditsa mari inokwana kuita $7 $5 yakabatana nedola mamadhola maviri zvikanzi iri igupuro murume andichada ndichafuna riri mamuna andichada murume zvikanzi nemhaka yei zvikanzi 1 murume haana rudo 2 ane mashoko akataura amwe akataura 1
murume ana 2 ane mashoko akataura asingakwanisi kubuda pamhepo zvikanzi right inini murume anichada kana ati ane zvinhu zvanoda kundipa anondipa kana kati ane zvinhu zvasikadi kundipa no problem but tine vana vangani vanokwenda kuita vana handisiye ndichaenda nawo asi akamanikidza kutora ngatori handisi kuda chinonzi hondo pakati pangu nemurume uyu nguva yandakagara naye yakwana handichade murume handichada mati familia iyi mhuri iyi ine vana vakura sei vangani vana vanokwenda kuita ivo 4 mukuru ane 14 years ari musikana right zvadaro murume akatora nyaya ise dambe zvezvo kungoti ndine zvokuita zvakawanda ndo zvinhu zvamungandichezezvo I'm a businessman mota dzinoda kufamba kubasa kwandinochiedza ndiri mukuru ndakamirirwa ndakwenda murume uyu ane munhu wake aimushandira iye semushandi wake murume iye pakapera mwedzi muviri akabva ashevedzera kuti kuna bosi wake anova ndiye murume akasiyiwa nemukadzi bosi akataka kusaya kubasa ndokufonerwa zvikanzi ndakaneta uyezve nyama dzangu dziri kurwadza mushandi uyu ari kupindura bosi kusvikira vazoona kuti munhu uyu haasi kuwanikwa right mukoma KB munzvimbo iri muchiredzi kwete mudhorobha kumamisha uko kune kumwe kwakavhurwa bottle store iyi yakanyorwa kuti chaitemura chave kuseva beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yamaniwo aroi avana piro mumba iwe botoso ikana nembiwa kuti tani chaitemura chakuseva vanhu vanga manje vachienda mukati menzvimbo iyi kuchinzi pari kupisa vakomana aiwa hwawa uri kumwiwa hwawa uri kudyiwa vanasisi kwaitoonekwa vamwe vanofamba kubva mukati medhorobha about 60-70 kilometers vaionekwa vachitambira kuchaitemura chakuseva vanhu pakasvika ikoko hama yabhosi yakazosvika ipapo ichinzi izvo hwawa uri kunzi hwakupera pane mwe uri kupera waita sei yakabva yasvika motokari yanga ine mwe hwawa wokusanomirira kuti ikavhire yakabva yasvika ichidhiraivhwa apa inzi ndo bhosi yakasvika ichibhadhirwa ichinjese ichidhiraivhwa nemukomana kusiya basa kwabhosi vaya vachitova vese nemudzimai mushandi achitoshedzera kuti ndo bhosi vangu nemudzimai wavo vasvika apo mudzimai uyu akutogara semurume nemukadzi nemunhu anga ari mushandi wani wemurume wake ichiradzipela achirezi yapisa ipapo so nyaya iyi vanhu vachibva kuti zviri kuitika so atozounza futi nyaya yachona ndiye mukadzi iye hapana chakashata handina mhosva ndakaita divhosini ndakaramba murume zvinozikama ende handina chake chandikatakura chinonzi ishi ndakatakura vana vangu vese vari 4 ende ndikapupura kuti kana achivada ngatore asi noda kwezera ravo mutemo kuti ndini bati zvehondo handidi kana achivada ngatore ndiramupasa $7 kupuro pamberi pehama dzangu nehama dzake ko ichaitemura chakuseva iyi handizivi chinorevei nokuti rimwe gore pandakamboiona ndakamboitaura pano mukoma kepe kune murume aive nechimudhudhudhu chake ndiye akataka kutenga chimudhudhudhu ichi kugokweku kunonzi kudamba mazura akuti chidarikani kuganda varuyo atenga mudhudhudhu wake akanitsa chikonzero kana kachirwa airwa mapisira nechimudhudhudhu chake chibuti adirika so akanetsa nekuti ndianga nacho ega chazofa manje kune dura kana matura nechini pasi pemuti chakanga chaturikwa pasaidi pedura hachisina mavhiri chaita sei saka vanhu vakabva vanonyora zide pausiku ndobva vanorinamira ipapo saka iye chidhudhu changa chakanyorwa kuti chaitemura chakuseva chichifamba paipai kureva kuti akusevawo kamudhudhu uri kufamba kudasiyeseka chakazononyorwa manje chafa kuti chotemurazve right mudzimai wekuchiredzi ndiye aunza nyaya mamubvunza here kuti ibhotoso riri kupisa iri akarivaka iye nani nderani nderake nemurume wake
murume wake anovaka mushandi ndiye mushandi wabhosi murume wake ari kuti ndiri kuzvitaura chikonzero handisi mukadzi wemunhu ndakapa gupuro ndikapiwa nguva yangu ndikatsvaga wandinoda zvekuti aimboye mushandi wekoko handizvizivini takasangana after ndasiyana nemurume wangu uyu aimbove mushandi wabhosi akanobvisa mari akanorora here madhamu avo akatonobvisa mari akatonobvisa mari kuba kwavo ende vabereki vari kunzi vagamuchira mari nenyaya yekuti vakasainirana pamberi pehama dzemurume kuti $7 inoreva kuti hapachina muchato ndizvozvo so mudzimai uyu paaunza nyaya yekuchimuti pane veukama vemurume uyu ex-husband vari kukomplena kuti zvakaitwa nemudzimai zvakashata ichokwadi mukoma KB vari kutokomplena iye wacho nyaya kutoona vachisvika nemotokari akasvika chitika maiguru ko ndeipi zvikanzi ipi yamuri kutaura so ari kuti mukoma ndiri kuudza anotonzi akatofonera mukoma ari ipapo asi mukoma havana chati vataura vakanyarara havana komendi zvese vangorizivi zvavo so maiguru vari kupa nyaya pamusoro pekuti rega ndigare ndazivisa nyika handina chandiri kutya handina chandiri kuvhunduka handina kwandakatiza handina kwandakabira ndakabuda zvakanaka ndikaoneka ndikafara matoro mambobvunza here maiguru mambotaura nawo here madhamu mudzimai uyu kuti how is the marriage aiwa iko zvinhu zvaritoshedzera zvinhu zvangu zvakarongeka business ndo riri kufamba ini chakutemura chakuseva so chavari kuti vaitemura chavakuseva iko zvino nokuti mabusiness anga ariko motokari dziriko makombi ariko bhosi ari kubasa iye murume aripo chaitemura chave kuseva nhasi chii pane shoko ramataura kuti mudzimai paakabvisa gupuro $7 paramafara pane mashoko akataura asingakwanisike kutaurika panepfenyuro yeveruzhinji anoti iye murume ndinaye asi murume wanga asina nguva neni rudo anga asina plazi 19 minutes past 10 vegati mutora kamutereri paNational FM radio muchizvinyanyawo mhani varume paita munango pantedu halo paNational FM radio wakudimba wakugombe baba maka correspondent wedu bozokora muri saiko baba Isabel kosha kugana yes zviri kufamba here wekudimba ndiri right wekudimba hey right ngatimbotaure ka yai iri mudariro yemahwindi vanhu vari kufamba tiri munhamo nemahwindi zveshuwa nekuti chandiri kuona ndechekuti hwindi haana rengi hwindi ane rengi here hwindi haana rengi baba pati asi hwindi haana rengi zveshuwa saka chandiri kutaura chete ndechekuti inini vhidhiyo ndakandichiita kusa zvangu pachannel yedu apa aiwa vakatora mutemo vakaisa mumaoko avo ndingati inini ndingati mapurisa anofanira kuita get busy right at the very same time chinhu chakanaka pakuti distance yanga iri kuchajwa $1 vanotora advantage yekuona kuti hapana transport yakaita kunge mabhazi so vanonga vakovachaja macommuters vanonga vachifamba handika so ndinoda kutendawo zvekare kuti kana bhazi richinge rauya asi ngapaite urongwa hwakanaka kune ivo vemabhazi kuti vaende kunotakurirawo pakanaka kana kuti kumarengi uku nekuti pane njodzi nekuti kana vanhu chaivo vanogona kupindana nenjodzi kana vari pamushikashika asi baba maka kana imi mahwindi maona kuti bhazi rauya panapa musina kuwirirana munotora here mutemo moisa mumaoko enyu aiwa izvozvozvo baba pati ndo zvandiri kuti zvinhu zvakashata vanofanira kupana mukana ngavapane mukana wekutakura hwindi nekombi yake votakura voenda handitika vebhazi vopindawo zvekare votakura voenda asi dambudziko randiri kuona nderekuti karengi kavo kavano kakagadzira kari pamushikashika pane madhara anonga ari padhuze mahwindi anozviita iwo mashasha anoti rengi ino ndeyedu munobhadhara ndo panotanga dambudziko ipapapo alright asi ndinoti inini ipfungwa yakanaka kuti paitewo bhazi rinotakurawo vanhu vanotambirawo mari shoma kuti tione kusarawo nemari mhomwe handizvo here baba pati ndizvozvo chaizvo baba maka right baba pati ndinotenda chiregerai nditidwe mbijana vamwe wane kupindawo ka baba pati nhasi izvezvi chaunongoita kuwanikwa uchienda pa118 Harare Street kana uri muCBD
wobva wangosvika imomota kuti ndabvawo ndanzwa chirongwa panga paina bhozho nachipo vachitaura zvakati wobva watongotorwa picture neve customer service wakutopiwa skipa izvezvi kungosvika chete kuti ndanzwa chirongwa wakutotorwa piki nenguva yacho t-shirt yako ne-t-shirt toda kuzviona izvozvo t-shirt inenge yakanyorwa here yakanyorwa zvakanaka zvakasiyana kunzi Premier Bet mwe yakanzi Love Navigator saka kune wese muteereri waizvezvi uri muHarare manya wakananga pa 118 Harare Street wonotorwa picture wonobvunza kuti ndoda kuona ve-customer service vakatokumirirai wobva wanzi picture ne-t-shirt pamusoro zvaendwa ichokwadi muri yeZimbabwe mungadzokorera kuvapa adresi pamwe chete nefone number adresi yedu inoti 118 Harare Street kona Albion pakati paRobert Mugabe naAlbion Street ndo patiri opposite chitoro chinoita zvemagenerator handiti saka unongopinda upstairs ndo patinenge tiri takatokumirirai kune vaya vanoti aiwa zvichida ndimo muHarare tine chimwe chaovu chakamira paFacebook mangwana chakabvondoka rwendo runo magreen tikunzwa kubvunda nemari Beja Magrini uwine Magrini phone number tete vangu phone number yeyu inoti kune vanoda kutifonera vanotibata makasununguka kutifonera kubva panguva dzinoita na8 am kusvika na7 pm munotibata pa 0777 210 700 kana kuti pa 0771 135 700 kune vaya vachiri kuda kutibata pama-affiliate program kuruka mari mudyandigere ngavasaregera kuita nete yemwakani mari iriko ini ichokwadi vanobatika panhamba vari kubatai panhamba dzipi pa ivavo 0779 128 700 votaura nakudzi zokorora ine simba panhamba yekupedzisera iyo 0779 128 700 ichokwadi muri yeZimbabwe yanga iri nguva yakanaka tichisangana naiwo Sister Chipo tichitaura nezvePremier Bet vachiti Beja Magrini uwine magrini regaitipe kutenda kuna Boshongora pamwe chete kana Tete Chipo marketing manager Premier Bet Zimbabwe. Yes, vanga vachitiudza zvakawanda kubudikidza kane zvavari kuita ikoko. Svikai pa number 118 Harare Street na Albion. Handitika ipapo muchida kunzwa zvakawanda batai ka customer support numbers dzinoti idzo 0771 135 0771 135 pamwe chete ne 0777 210 700 0777 210 700 manyai mosvika pa number 118 Harare Street kona Albion. Handiti kamukasvika ipa mukati ndanzwa Tete Chipo na Boshongora nasi pa National FM panguva dzakati unotorwa piki pamwe chete kanekuwana t-shirt yako kubva kuPremier Bet Beja neGrini uwine magrini. Baba Isabel ndiwo ka brand ambassador weDMR Health Moving Training Specialist vari kudzoka vachitipaka zvakawanda asi pane mubvunzo watakanda pa National FM WhatsApp channel une $20 manya unotiudza kakuti musi watawana independence musi watapemberera murufaro stadium handitika pachidzikiswa ka Union Jack pachikwidzwa Zimbabwe flag. Bob Marley akaimba kambo kanonzi kwa Zimbabwe. Bob Marley hana kukompoza song iyoyo ari yega, akabatsirwa nemuimbi wemuno munyika yeZimbabwe. Muimbi wacho ndiani? Ndiwo kamubvunzo wedu. So manya pa channel woona mubvunzo wacho wopindura anenge agona uye atanga ari kuzwanira $20 yake. Baba Isabel Boshongora DMR yakatibatira iko nasi. ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndidi maswera sei masikati akanaka kudaiso tasangana muchirongwa chedu sele DMR yatinoshevedzera kuti tinodzidzisa kutrena ma-earth moving machine atinoti ma-yellow machines. Ndiri kuti isusu kana uchinga waya kuDMR tinokugamuchira mune zvakanaka uri kumba kwauri koko kana kuti wapinda mukati meguta reHarare ukabhadhara mari yako isusu tinokugamuchira mune zvakanaka. Ukafonda wapinda mukati meguta reHarare tinokugamuchira ipapo chikonzero tine motokari yatinotumira ipapo inouya chizokutora. Yari yakuzokutora motokari iyi inenge iri yeDMR yakanyorwa kuti DMR
ine mufananidzo weDMR pamwechete nezvigiredo zvakanyorwa kuti DMR kuratidza kuti ndezvedu atikumbiri ati hai. Ndiri kuti isusu waya kuDMR pane zvese chaunokwanisa kubata inhamba chikonzero yakasiyana nedzevamwe inove nhamba inoreba kuti kambani yeDMR chikoro cheDMR ndechemhando yepamusoro chikonzero chinowanika zvese uyezve chikoro chakarejistwa zviri pamusoro nevanoona zvidzidzo kuti tinokodzera kudzidzisa vana chikonzero takapiwa simba kubva kuhurumende yenyika yeZimbabwe. Ndiri kuti ine nemhuri yeZimbabwe kana uchida kuti nhamba dzeDMR tinowanikwa panhamba dzinoti 0775 243 364 0775 243 364 kumbe 0715 210 457 0715 210 457. Namba dza director utungamiri wepamusoro hutekwa vatinoti baba Mukwashe dzinoti 0778 260 666 0778 260 666. Muri yeZimbabwe maadresi nzvimbo dzatinowanika munyika yeZimbabwe tinowanikwa mukati meguta reHarare panumber 185 Willover Road. Bulawayo tiri paoffice number 1 Zimnet building opposite Palace Hotel. KwaMutare tinowanikwa panumber 12 Yebed Chitepo downtown. Masvingo tinowanikwa panumber 16 Kiton Street paDebret College. Chikwana tiri pa 102 Chikwana Shopping Center. Nzvimbo dzatinowanikwa. Kana iri mishina muri yeZimbabwe tine tractor, forklift, bulldozer, excavator, dump truck, front end loader, grader, backhoe loader, mobile crane, drill rig, tipper truck pamwechete neroller neimwe tisina kukwanisa kutera. Ndiri kuti isusu muri yeZimbabwe ukaya kuDMR tinokugamuchira nemaoko maviri. Wasvika iwe uchinotorwa nemotokari kubva kwawabva wapinda mukati meCBT mukati medhorobha kunyangwe papi munzvimbo dziri mukati meguta reHarare, motokari painoyazo kutora inokuendesa kunzvimbo dzaunogara nenzvimbo dzamunoita zvidzidzo. Masvika ikoko mogara pasi, chokutanga chinokugamuchira usati wasvika kugeti micherechedzo kana kuti michinda inoratidza kuti ndiyo yaukaya kuzodzidza. Hapana pamunozonzi handi kwakati ichahewa kakati igosvika nguva yakati chikonzero aipo, kwete inenge chitori paground. Uri mukati mekusvika unenge uchitoziva kuti uyo ndo muchina wandiri kuda uyo wandoda kunogarira. Inzwa ndobva ndabva ipapo pakuzobhadhara pakuti takumhanya muchina takaona zvine kodzero yekurerutsirana chikonzero kuuya kwenyu kwamakaita muchisarudza chikonzero cheDMR kutori kutererutsira chikonzero ukangoshamatata uchishevedza vanhu vasingauya auchesenge unonzwika uyezve nenyaya yekugona kwedu vanhu vari muri kuuya vanhu muri kudzidza muchipiwa masertificate. Ndiri kuti kuDMR tine michina yekuti ukasarudza muchina 1 wausarudza kudaro kana waibhadharwa $100 takazwesa tinoti 50% promotion tinogura nepakati uchabhadhara hafu. Wabhadhara hafu kudaro wabhadhara hafu yako tokuratidza muchina wako wakudzidza muchina. Tinokuvimbisa kuti uchipedza kudzidza muchina iwowo tine michina miviri yachakupa sembazera inoti forklift pamwechete netractor kureva kuti 1 muchina wawabhadhara waubhadhara half price zvakare tinokupa muviri pamusoro. Wabhadhara muchina kudaro we1 certificate tichazokupa certificate inokwena kuti mitatu kureva kuti 1 inoreva kuti 3 asi zvinooneka kuti DMR chete. Mapromotions ana kupera teerera mwana weZimbabwe tapedza kudaro zvakare ukabhadhara mari inokwena kuti $300 kana kuti basic equivalent $300 kana kuti mari inobva mukadhi kana kuti mari inobva mufoni yese mari yakatenderwa nemutemo wenyika yeZimbabwe tinogamuchira. Wabhadhara mari $300 iyo tinokupa michina inokwena kuita 5 pa $300. Ukaita metsi dzako uchaona kuti mari yawabhadhara pamuchina 1 kufa nemari kufa nemasertificate kufa nekudzidza uchienda kueri kwako. Saka ndiri kuti wapedza kuita izvozvo wakuendera mberi nemuchina uchibuda ipapo wakutobuda une 5 masertificate pa $300 kana kuti michina inokwena kuita mitatu pa 1 michina wabhadhara plus iri half price. Saka ndiri kuti uyai kuDMR chikonzero ndokune yese. Ndapinda kudaro muri yeZimbabwe ndiri kuti kuDMR michina yedu isusu haizi kungodzidzisa basi. Tiri kuti isusu sezvo iri yedu vamwe vachimbodzidza kune vanoda kuhaya michina tinokutendera kuti uyai haya michina muchienda muchinoita zvamunoda kuita. Mungai muda kunopasa makomo, muda kuchera matombo ari kurema, muda kugadzira mugwagwa, muda kuchera madhemu, zvese zvinoitwa nemaearth movement tinokupai michina muchienda mukapedza basa renyu moidzora. Izvi tiri kuti tinozviita chikonzero ndeyedu haisi kukwereta. Ndiri kuti ini nemhuri yeZimbabwe hatizive bhora hatizive karati hatizive tsiva tirive kudzidzisa kuchaira maearth movement kune wesenda maearth movement uya kuDMR chikonzero tisona machikokota tine zita riri pamusoro pemamwe mazita panyaya idzi. Chigemu ichi takachimasta. Ndiri kuti isusu kana uchinge wauya vaya vakambodzidza tiri kukutendera zvakare kudzoka muchita mari tinoshedzera iyo kuti imi muhuye muzoita marefresher course
murambe muine unyanzvi wemuchina iyi pamuri kudzoka kuzoita marefresher course isusu hatisi kukubhadharisai tiri kuti kana wakamboita muchina iyi uri kuDMR watove mwana weDMR nemhaka yei kwaunoenda certificate rako reDMR hatiri kuti risvibiswe hatidi vanhu vanoponda muchina kana kupondwa nemuchina kuuraya muchina kana kuurayawo nemuchina tiri kuti huya iwewe wakasununguka uchiita marefresher course kuti kwaunoenda uende neunyanzvi weDMR uchienderera mberi saka tiri kuti uyai kuDMR nekuti tinemi tinofamba nemi tiri kuti isusu mukauya zvakare munotraina tractor forklift bulldozer excavator dump truck front end loader grader backhoe loader mobile crane drill rig tipper truck pamwe chenerero ndiri kuti isusu mukauya mukati meguta reHarare tinowanikwa panumber 185 Willover Road Bulawayo tiri paoffice number 1 Zimnet building opposite Palace Hotel kwaMutala tinowanikwa panumber 12 Hebel Chitepo downtown Masvingo tinowanikwa panumber 16 Kitton Street paDeblet College Chikwana tiri pa 102 Chikwana shopping center muri yeZimbabwe number zedu ndetsitsi hadzina vamwe ndedzedu dzega uyezve hadzina chipomerwa ndati hadzinyadzise dzine certificate rekugona uye tiri kuti kutanga pa 16 years kuenda kumberi unozodzidza chidzidzo uyezve hazvina basa riri mukadzi iri kaunti murume kusvikira zvaita muchina yatinayo isusu tiri kuti hatina zuva rekuti wapedza asi pawagona wakutoenda nemuchina nemhaka yei hatitenderi munhu aya kuDMR akabhadhira mari yake akaenda asina chaakabata pauri kugona wakutoenda isusu tinowanika panhamba dzinoti 0775 243 364 0775 243 364 kana panhamba dzinoti 0715 210 457 0715 210 457 number the managing director dzinoti 0778 260 666 0778 260 666 ndiri kuti munhu wese uya kuDMR takakumirirai michina ndenyu yemhando yepamusoro yechizvino zvino iripo zvakare muchimhanya nayo saka tiri kuti uya kuDMR nokuti DMR magetsi DMR magetsi ndichipasa kutenda kakuna brand ambassador Boshongora Washington Maremera muchida kubata DMR vanobatika panhare dzinoti 0775 243 364 0775 243 364 pamwechete ne 0715 210 457 0715 210 457 vamukwashe vanobatika pa 0778 260 666 0778 260 666 tinotenda Zimbabwe right regati ngonzwa kavaviri baba Isabel kuti vanoti kudiniko kunyanya neichi chamatsudzura chekuchiredzi kwana Clifford 0713 938 hello pa National FM radio hello wabwatika ntedwe 0713938538 mhanya pa National FM WhatsApp channel follower joina izvozvi pane mubvunzo watakanda ipapo wopindura you never know quarter to weekend unogona kakungoisa ka 20 muhomwe paita munango halo pa National FM paka pa retreat waterfalls paka retreat waterfalls yes aya mukutaura tanyaradzwa shoko chepachiredzicho chekuti chaitemura choseva hachapfugamisa vakawanda munoti kudini nacho ndofunga pamwe mushandi uyu aitoshanda kasi bhosi vakatotorerwa mudzimai kare kuti zvakatanga kudhara ndoona sekudaro because mai vakuradza kuti vatori nechivindi ka zvakatangira muchidyiro zvakatangira muchidyiro baba apo unenge uchimhanya kubatanidza zvinhu kuti muridye chiguta apa vachitopachurira vamwe pamwe mari yakawaka bhawayo ndeyabhosi ka ndizvozvozvi mahwindi icho dai tabatsirwako mana mahwindi anovhiringidza vafambi mumadhorobha icho kwadi regai tibate ka mutariro wemapurisa tinzwe kuti vangatibatsire sei aiwa handizvozvo regai ningoturu kumabhuru vangu ose ari pamadhirihora mufenzi umo nehama dzangu dzekuabadza dziri kumberengwa nekugokwe ndichiti purikiti bhu tinotenda maita basa baba Isabel muchibva pano mumhanya kunobatanidza kuti muwane mari handitika ichokwadi yerent yokuti vana vaende kuchikoro handitika vadye vapfeke maIsabel vanongosedzera kuti hausundipa nguva apo mushandi ndianenge achitora basa rako ndiyakupiwa nguva uri kunzi hausi kundipa iyayi iri kutorwa nani yakupiwa mushandi saka togara kumba here
Bakumana. Aiwa msadaro basi. Ujatoto wanarufe. Hapo chizo mkoma kebe sesu basaredire. Ngwende chiti icho kwandi muri Zimbabwe ngeri ngoya kana kufamba lemi kudai ndinga ana panzi chibuda mumba. Akupedza. Rigidi bu. Waita muna ngorekeza titakulewa kumalizira. Hello pa National FM. National FM hello. Magadi. Hello. Hello Magadi. Jilipo Magadi mkoma wangu. Para mukutaura na Tikutaura nani? Joshua Kwerengwe kubindura. Mukoma Joshua kubindura kuri sei? Kubindura kuna kitu. Tibatsirei mukoma Josh. Zvakagara zvakagara zviriko. Zvakagara zviripo zvaigara uchingozviita mazuva ese. Zvipi? Ndati vakagara vachizviita. Mushandi nemukadzi wabhosi vakagara zviriko. Vakagara zviriko inoratidza kuti ile bhora ranotanga nhasi rakatobvira zviriko kubva kare. Saka chamungada kutiudza raitika nokuti takawanda katiri mabhosi tete tinoshanda hedu kubasa kuno bati kumba kwangu ndogona ndiri kabhosi ndira garden boy ndine mukomana umombe toita sei? Zvichanetsa mukoma bhozho nokuti wakutisa vashandi vacho bhozho pedzera vakurima munda isiri ava. Apa ari kuchisa mushandi here? Pakutisa vakadzi vachitenjiri kunotsvagira umhuri chikafu mukadzi akutofara aona kuti pane pakaipa baba. Ingosikeresai vaviri vatatu. Chekutanga noda kumutsa mukadzi wangu anonzi Mai Monica ari kuairport uko. Ndobva ndamutsa mai vangu vekundibereka vanonzi Mai Kwerengwa usiku. Right. Ndobva ndazomutsa baba vekundibereka vanonzi Vakwerengwa kubhevhedhi yani hanzvadzi yangu Monica naMebo vari pachiremba apo. Ndafara zvokuti nekutaura nekutaura kwandikira ndine mafans angu ari kufara zvisingaiti. Izvezvi chokwadi ize tiri kutokuteererai saka vakomana vari kutoramba kuti ndini ndiri pamhepo. Taurai zita renyu vazvinzwe futi. Aiwa ndinetwa Jesu vari kutozvidzwa ndinawo izvezvi. Aiwa tinotenda. Apo tiri makorokoza tada kupinda pasi pamberi nekuchera. Right. Iri kubatika here goridhe? Goridhe ndizvo ukaonawo $2-3 iya anokwana but chakutyisa wakadzoerewa manje. Hamuna mushandi here mukoma? Aiwa ndichada aiwa. Bye bye. Vaita basa Mr. KB. Vaita basa. Baba ichavhundutsa vakawanda. Ichavhundutsa vakawanda. Vanhu vari kudikitira so. Papa, muchiri kurangarira 2019. Takataura nyaya yekuti kune roja rikuseri. Right. Riri kupinda kuseri kwomukadzi wabhosi. Vanhu vakadzingwa maroja akadzingwa muZimbabwe because hapana iziva kuti ndiani pangu here ndepadere wese ane roja rese. Notice. Zviri kufambira Commissioner of Oath Chasura pamachipisa vakachibata chimuti. Rega titsvake kuti ndiani agona ari kuzwanira $20 yake nhasi kubudikidza kane National FM WhatsApp channel. Tabvunza ka Natasha Zeko is ready kutipa ka the winner. Right, mubvunzo wanga uri wekuti Zimbabwe yawanaka independence. Kwakauya vaimbi kusanganisira Bob Marley muZimbabwe kuzoimba kuzopemberera nesu. Pane song inonzi Zimbabwe yakaimba. Song iyi akabatsirana nani Bob Marley pakuikompoza. Muimbi wemune muZimbabwe. Right. Pane agone reNatasha Zeko. Aripo agona anonzi Yeukai Makombe kubva koBulawayo ati izvo nizvo Dr. Gibson Mandishona. Right, Dr. Gibson Mandishona. Makorokoto amhlope, congratulations Yeukai Makombe koBulawayo. Ichokwadi ndiye muimbi vamwe vakada kubvunza kuti ko sei tisingamuzive muimbi uyu. Muimbi Dr. Gibson Mandishona vakazotisiya. Right. Ndi statistician pamwechete nemusician vaishanda vari kuUnited Nations kuEthiopia apo pavakasangana kana Bob Marley. Right, vachibva vabatsirana kukompoza song inonzi Zimbabwe. Right. Dr. Mandishona vailida inonzi UN Jazz Band.
so toti makorokoto kuna yeukai makombe $20 ili kubwera kakoblawayo weekend yako inenge iri bwino kayeukai makombe toti makorokoto abaisa byo vanenge vachidaka kukubatai munobatika seto dzoka zvakare kamangwana icho kwadimuri yeZimbabwe mukoma keberi changati mukazime kuzotaura panyaya yamataura yekuti zvo vanofana kunoripota nyaya dzakafana nemasabhuku nemadzishe ndingangoti panyaya dzese dzinoparwa iri mhosva ngadziende kunoripotwa kunofana kuita sei kunofana kuripotwa so panapa ndazobatwa nevanhu vari kuti iwo panyaya dzedu dzekutorirwa zvinhu nemadzishe takaenda kunoripota tikasvika kwakati nekwakati but hatina kubatsirwa handizivi kuti kama chazosheedza vanoona nezvevanhu ava dzichazinge dzichifambiswa kuenda sei munhu yeZimbabwe ndiri kuti inini vanenge vachida kutibata munondibata panhamba dzangu dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhimba sa tendai tindo masenu mucheki mukuru rikiti